yellow guys, makadi zvenyu. I hope munofara kwamuri tiniye dzakati one day. Hanzi mafiro akaita mai vangu mushure mekunge vabata urombo hwasekuru vangu pandaipa nyoka yasekuru porridge. Ndo nyaya yatinayo. Asi tisati tapinda munyaya iyi, remember our Christmas initiative. Toda kubatsira one family. Saka pane family yatawana iri kuda mari yeschool fees. Like you guys said kuti Christmas food is not it's a luxury. Saka tati tibatsire family iri kuda mari yeschool fees. Tichasiya link yeWhatsApp group. Then topinda mugroup imomo totaura kune vari interested, totaura kuti how can we help, uyezve kuti how can we send the money so that tinovapa. Kana plan is kuti tinobhadhara school fees straight account mechikoro so that pave netransparency. Ngatipindemo. Alright, saka ndichasiya link yeWhatsApp group. Mafiro akaita mai vangu mushure mekunge vabata urombo hwasekuru vangu pandaipa nyoka yasekuru porridge. Tete pese pandinonzwa shiri iya inonzi ure kure, moyo wangu unoenda kure. Sekuru handaiziva kuti nhaka yamandisira ichandipa matambudziko. Vatete, ini ndiri murume akura, ndainge ndarorawo ndavaka musha wangu, asi nepfumo yeurombo yandakasirwa nasekuru ndasara ndega nekuti mudzimai nevana ndakadya. Tete, nyaya yangu yakatanga ndiri mudiki. Ini ndakakura ndichigara nasekuru. Baba handinambobvira ndavaona vakafa ndiri mudiki. Mai vangu havana kuzomboroorwa nekuti vainge vakushanda havo vari kuHarare vari house daupa. Ini ndaigara pamusha tiri tu nasekuru. Mbuya vainge vashaika zvekare. Ndakati ndaane 10 years, sekuru vakandidana ari manheru vakati, musukuru sekuona kwaunoita, ini sekuru vako ndiri kukura zuva nezuva, uye vanhu vandakatorera makore avo ekurarama vakawanda zvekuti uchiona mumusha hamusisina vanhu. Ndave kuswedera padhuze neguva, handichina kutorera makore kuti ndiwedzere pane yangu. Muzukuru uchiona pfuma yese iri pamusha haina kungouya nje, mombe, mbudzi nezvipfuya zvese zviri pano. Ndakafamba kuti ndizviwane zvese izvi. Kuromba hakutyisi, asi kunongoda kuti utivedzere miko. Vakanditi ndine nyoka nehure kure zvandinazvo pano, so ndave kuda kukudzidzisa kuti unoita sei kuti uchengete miko uye kuti zvijairane newe. Inhaka yandichakusiyirawo iwewo rimwe zuva, wozosiyirawo vanotevera. Sekuru vakati ave mangwanani vakabika porridge rezviyo. Sekuru vakandidana vakanditi ndipfeke jira raive rechivanhu. Vakanditi bata ndiro yaive neporridge. Takabuda tasvika pane mwena unonzi guru. Sekuru vakati ndipfugame. Sekuru vakapfugama ndikatavakombera vachiimba nziyo dzemasha. Tete pakabuda nyoka hombe. Sekuru vakandipira kune nyoka iyi. Vapedza vakanditi ndise ndiro iya ine porridge. Nyoka ndokudya porridge riye, ini ndichiimba. Tete ndiko kutanga kwandakaita kufida nyoka iyi. Inodya porridge rezviyo zvekuti ndinoenda kunogaisa upfu hwezviyo every month. So panguva yakaitika zvinhu izvi, amai vaive kuHarare. Ndakatombochovha 2 years amai vasingazivi kuti ndizvo zvinoitika. Amai vakazouya Tete kuzondiona. Ini ndakamuka semazuva ose ndokuenda kunobika bota renyoka. Amai vakanga vachiona zvavo ndokuzotevera, ndokuona ndichipa nyoka porridge. Tete, amai vakandidana ndakavhunduka. Ndokubva amai vangu vatanga kutiza vachidana sekuru kuti uyai muone zviri pano. Kwakangouya hure kure iya ikasvikomara pamusoro wamai. Ndichiona nemaziso angu nyoka haina kumira kudya porridge. Amai vangu pavakamarwa neshiri vakabva vachema vakati musoro wangu kana, ndokubva vadona. Mafiro akaita mai vangu akandirwadza. Amai vakati vavigwa, sekuru vakandiudza kuti shiri iya ndiyo yavanoshandisa kurova vanhu. Sekuru vakabva vaita kuti ndifarire kuda zvinhu izvi ndichiona kuti ndinenge ndaane masimba. Chimwe chinhu zvakare, vanhu havaiti kana ukavauraya unowedzerwa makore. Sekuru vangu vakazofa vachembera nekuda kwekutora makore evamwe. Tete, mai vafa ina sekuru takaramba tichienderera mberi nemabasa edu. Ndaienda kutoti ndikadonha kana kuchikoro, munhu wacho ndaimurovesa neshiri iya ombotambura nekurwara kwemazuva. Sekuru vakazofa ndaane 22 years. Tete, vainge vakura uye kufa kwavo kwakanetsa. Vakamboita sevafa vomuka. Unoziva kuti kana munhu akaromba mafiro ake anonetsa. Uyezve kana iwe uri kumupepa unosvika pakuneta. Sekuru vanenge vaiva vakazora mafuta enyoka. Takasara ndega ndokubva ndaroora tikaita vana nemudzimai, asi mudzimai wangu akazofa uyezve vana vangu vakafa zvakare. Tete, chaakunetsa nyoka yakurisa haichakwana uye ndakafamba kakawanda ndichida help kuti nyoka iyi ive. Ndakafamba kumachechi makuru, muprofita akambouya achida kuitora akaimwaya hupfu kuti ineti, asi yaneta kudaro payakasimudzwa kuti inopiswa kumaso yakabva yatowana simba ndokubva yagwisana nemuprofita uya. Pane umwe muprofita wemasalt wandakaendera akati handei ndinoisa anointing oil pamba pedu topisa zvinhu zvenyu izvi, asi akabva achimhanyiswa neshiri yangu pamba.
tete ndatambura kana pane muprofita anoti anogona basa mupe namba yangu tete ndo nyaya yangu. Muri kungozvinzwawo nyaya iri pano hanzi ndaneta nenyaya yeshiri because nyoka yakurisa. Wanzi ndaneta pamusaka penyoka uyezve neshiri. Zvinhu zvadla vanhu vose vapera musha hapachina munhu unodla nazvo semukadzi wake. Zvakaoma. This is very sad because patinosiya vana nemagrandparents pane imwe nyaya zvakare yandaona kuti yambuya. Patosiya vana nemagrandparents, handisi kuti magrandparents akashata, but there are certain things zvavanobelieve. Handiti mwana umwe anobvunzwa kubelieve zvaanoda. Saka vane mabelief avo avanawo, and kana vakuzviisa kuvana vedu it becomes a problem. Uyu akatokura ari mazviri, and it's very unfortunate kuti zvakatomuaffecta future yake and ari mazviri. Saka tomubatsirawo sei? Ndinoziva kuti comment section tiri muvanhu vakasiyana-siyana. Vamwe vari muHarare, vamwe vari kuKano, vamwe vari kuGweru, vamwe vari kuSouth Africa, vamwe vari kuUK. Kana pane akambosangana zvakadai so izvi. And moza kuti chii pamunosiya macomments enyu, macomments they mean a lot because munhu anoenda kumashure achiteera otozudzoka kuti vedu ndakazoenda kwaApostle Pukuya ndikanobatsirwa. Handiti saka ngatisiye macomments edu. Remember kuti pane paplatform ina handisi nganga kainogona kuzonobvisa zvinhu kana kuzvipisa plus tiri kure nekuZimbabwe. Asi kana ukafumurawo problem yako, wanzi ukafumura huroyi unotoshaya simba. Ende ndoziva kuti isusu we are a great community. Tiri community inobatsirana. Ngatipinde munyaya yedu yechipiri yemukomana akarombeswa negoridhe necklace yegoridhe. Regai ningochinja lens iri. Kuromba kwangu ndakapiwa original gold necklace naSugar Mom. Now musikana wese wandadanana naye anofa. Ndiri mukomana anobva kuZimbabwe asi ndakauya kuno kuSouth Africa for greener pastures. Ndinogara kuWestern Cape. Ndichiuya kuno kuSouth ndakasvika ndichigara nesister yangu nemukwasha ndichishanda pagarage stroke workshop yemukwasha ndiri assistant mechanic. Pagarage iri panongogadzirwa maMercedes chete, saka paingouya vanhu vane maMercedes. Ndaigara ndichichiya kuti vamwe vanozvifambisa sei. Vamwe vaitouya vakomana vezera rangu. So pane moms aiunza mota kuservice, ndakapedzera ndatojairana navo zvekutodaro. Ini pekutanga ndaitovati moms asi vakapedzera vakuti usanditi moms ndobva vandiudza zita ravo. Asi at first ndaitozeza kuti dada takazopanana nhamba vachiti ivo vanenge vachida kundibata paitika emergency. Zvadaro mamusi it was paweekend vakafona vachiti ndiuye kumba kwavo mota yaramba kustarta. Ini ndokubva ndaenda ndisina kuudza tsano kuti client yavo yandidana. Ndainge ndakutofunga kuti ndiitewo kamari kangu kepaweekend. Ndakaenda ndokusvika pamba pamoms vaya. Imba yavo yaive yakanaka asi chakandishamisa vaive vega. Vakanditi vaigara vega, vana vavo vari abroad ndivo vaivatumira mari dzese idzi dzavaishaya wekudya naye. Ini ndaive ndisina pfungwa dzerudo. Ndakabva ndati ndipei makiyi emota ndione kuti chii chiri kunetsa. Vakanditi mota iri bho, asi vanga vachida kungowana munhu wekuswera naye. Ndakatobhoikana panguva iyi nekuti ndaida hangu mari. Ndakavaudza kuti regai ndimhanyire kubasa nekuti pane mota yaifanira kuunza mari since iyo mota yavo yanga isina kufa. Vakabva vanditi I'll pay you double pamari yauchapiwa nemunhu iyoyo. Vakanditi pamba pavo pari kubhoa, vakati handi out tinofara. Ndakamboda kuramba because moms iyi yakura. Asi ndakazobvuma ndikati tikasvika kumafaro hatigarisi. Takaenda kumafaro ndakanga ndisati ndambopindawo munzvimbo dzakabudirira uye nzvimbo dzepamusoro. Ndakatanga kuzvitora mapicture hangu ndichiisa pastatus ndikatokangama kuti ndine chembere yangu. Takazomwa ini ndikadhakwa, ndakazomuka makuseni ndakarara pabed namoms vaya tisina hembe. Ndakapererwa asi paive pasina chekuita ndokutanga kudanana kwandakaita namoms ava. Ndainge ndakungoti ndikanzwa kuda kurara nemukadzi naimwe ndandorara nawo ndisachanetsana nevasikana. Ndakazotapedza 3 weeks tichidanana kana kubasa ndainge ndisachanyanya kuenda zviyazve. Sisi vangu ndainge ndisachawirirana navo nekahunu kekusarara pamba pamwe nekudhakwa. Tsano pavakazozwa kuti ndiri kudanana namoms ava vakanditsura vakati Tsano kushanda kwandinoita nembinga ndinoona zvakawanda. Moms yamodana naye haina mbobvira aita mwana kana murume. Manzuro andinoita zvinonzi vakaromba. Madii masiyana nazvo nekuti muchatipedza. Namusi mukomana wechidiki tanga kudanana namoms ava. Munongoziva kuti kana watonyora murudo especially nevane mari avo hauteereri cause umwe ndiyo inotonga. Ndakasvika pakubva pamba ndikanogara namoms ya. One day vakauya nebirthday gift yaive iri original gold necklace. Vakabva vandipfekedza. Handina kuziva kuti
ndatoroyo. Ndakatanga kupa magift but panguva iyi zvekuchiita ndaive ndisati ndazvitanga. Ndakazonga kuonawo kuti pane imwe time andei ndisingadiwo kufamba namoms ava. Ndipo pandakatanga kudanana nemabhebhi maSouth Africans. Zvaakuitika manje ndikadana nemunhu ndikangorara naye anobva afa. Asi ndikadana nemunhu ndikasamubata kana kurara naye hapana chaanowana. Ende ndikarara nemunhu akafa moms vaya vanotozviziva ende havatovanza. Pamwe ndinotoona picture remunhu anenge afa mufoni mavo ari mucoffin ndoshaya kuti mapicture havawanikwi ende vanondibvunza kuti unomuziva here uyu afa. Ende zvinoita kuti nditye zvakanyanya. Ndakafamba ndikanzi necklace iri muhuro yako ndiyo inouraya vakadzi vese ava ende ndiko kunobva pfuma yamoms ava. Ndikaibvisa ndokufawo kwangu ende handisiwe kutanga kuitwa izvozvo namoms ava. Moms ava neni tiri tese asi ndiri kuvatya ende hakuna chinorema kugara nemunhu waunoziva kuti muroi. Ndibatsireiwo ndibve mumaoko aDelilah andiri. This is a very sad story nekuti vanhu vari innocent vari kufa. Mai ava vakatomubewitcha. Saka this is very sad. Chiregai kuramba mavata navanhu kusvika mawana solution. Togoda kungoti tongoona matero asi nemakutodzokera kunogara kumba kwasisi venyu. Handidzivi kuti tingavabatsirawo sei. Ngatimhanyei nacho tiuye nema-advice kuti what can be done, but I'm very sorry kuti this is what you are going through. Okay. Nyaya yechitatu iri kuti ndakapiwa $5,000 nababy daddy. Vachete ndichinyora kudai ndiri kurwadziwa. Nyaya yangu yakatanga ikadai mushure mekunge ndasiyana nababy daddy nekuda kwekuti vabereki vangu vainge vamurambira urombe. Takaparadzana zvakanaka. Ndakabva ndamubira mari kuna mai vangu mushure mekunge andiudza kuti aida hake kuenda kuBotswana nekuti anga asingakwanisi kuti arambe achigara muZimbabwe nekuti airwadziwa kuti ndamuramba. Zviri nani hangu ndiende kure newe, maybe ndoila fast. Aenda taitaura ndipo paakazobreaka communication neni achiti ane musikana mutsvana wakugara naye. Iye akati unoziva kuti upenyu hauna kundinakira, so please usafone nekuti unondikanganisira kugara nemusikana wandiri kugara naye. Ndakarwadziwa nekuti ndaifunga kuti nerimwe zuva tichadzokerana asi paiva pasina chekuita. Ndakatanga hangu kuita maboyfriends asi kutaura chokwadi ndaingoti one day baba vemwana vachofona tozotaurana. After 2 years ndakaona ecall iri Zim number. Kwakudaira ndokuona kuti ndibaba vemwana vakabva vati vari muZimbabwe. Vakati haundioni nemwana. Ndakaenda vabereki ndikanyepera kuti pane kwandiri kuenda hangu nemwana kunoswera. Ndakati ndasangana naye I was surprised nemota yaive nayo. Akati achiona mwana wake akafara aiva amuigirawo tuhembe though tumwe twayo tudiki nekuti aiva asisachazivi size yemwana. Akati anoda kuona vabereki vangu kuti avatende nekuchengeta mwana kwavari kuita. Takaenda kwavatete ndokuzosvitsa nyaya yedu kune vabereki. Panguva iyi ndakafunga kuti murume ane pfungwa dzekuva neni nemwana asi handina kuziva kuti atova nemafungiro ake ari different. Akapa vabereki vangu 2,000 USD yekutenda basi kwava kundipa 5,000 yekutanga business. Akati aizokumbira kuenda nemwana kumusha then ozoenda naye kuBotswana for 2 weeks odzoka hake naye. Semunhu aiva achiratidza rudo ndakamupa mwana. Ini ndaidawo kuti mwana aspende time nababa vake uyezve ndaive ndaona kunge yakanga iri opportunity yekuti ini naye tidzokerana. Mwana akaenda ndokuti vagara wiki vakati mwana arwara atova muchipatara. Ndakakwira ndikaenda asi pandakasvika ikoko vakandibhukira room lodge vachiti hazviite ndinogara kumba kune musikana wake uya. Nguva yangu zhinji ndaiswera nemwana kuchipatara. Mwana akafa. Akazouya akanditi akanga apedza kuita paperwork kuti tiendese bhodhi kuZimbabwe. Akandimanidza kuita bonde naye. Apedza akatora tissue ratakashandisa ndokuisa mumwe. Ini panguva ise munhu airwadziwa handina kuzvisa musoro. Takaenda kupala tikapinda kuti tuone kuti bhodhi yaiso mukofi ndiye. Akaburisa tissue riya rataive tashandisa kupukutisa mabonde ndokukanda mukofi akarisa paive pasingaoneke. Ndakamubvunza kuti sei wadai. Akati ndiwo chivanhu chekumusha kwavo kuti mwana akafa vabereki vake pavanosangana pabonde jira ravanenge vashandisa rinovigwa nemwana. Ini tichisvika kuno kumusha handina wandakaudza nekuda kwepain yandaive nayo. Vatete takati taviga mwana baby daddy havana kuzodzoka pamba pedu chibva kumakuva vakadzoka same day ravigwa mwana vakabva vatorawo pasi kuenda kuBotswana. Akazoti aenda papera chinguva ndikatanga kuona mastatus achiposta ari kunzvimbo dzemafaro pamwe nekupa vanhu mari. Ndopandakanzwa kuti aita mari isingaiti. Ndakazoudza vabereki vangu zvakaitika tikiri kuBotswana. Vakati hakuna chivanhu chakadaro. Wakadii kutaura makasvika nebhodhi. Takafamba tikaudzwa kunzi akasacrifice mwana ende kurara kwamakaita metse yaitwa mhiko kuti mwana asamupfukira. Ndakati neshungu ndanzwa izvi ndakamubvunza paapp tete.
Akapindura akati, handiti vabereki vako vakandirambira urombere, ko mwana werombe munomudii? Ungarwadzwa nehuku yadya mazai ayo. Vabereki vako vanoda mari, saka ndakavapa mari yavanoda ndikatora mwana wangu. Ndisati ndamupindura akabva andibhuloka tete. Ndinoshungurudzika nekufa kwemwana wangu. Handaiziva kuti mari yebusiness yandakapiwa kwaiva kutengesa mwana wangu kuti aitwe chibayiro. Tete handina chekuita. Handina chekuita baba vemwana. Tete handina chekuita. Baba vemwana vari kufara nemari yeropa remwana wavo. Ndinoti kunewe Tawanda, wakandigura kunorira. Kune vabereki vangu ndozvamaida, mandirwadzisa kaviri hangu. Tete, ndo yangu nyaya, handizivi zvekuita, ende handizivi kuti ndingawana anogona back to sender, amutse mweya wemwana wangu azvirwire. Vamwe ndivo vanoti mwana mudiki haapfuki tete, dai wangu apfuka hake, aparadza wese akaisa ruoko parufu rwake. This is a very sad story. Nyaya inogwa naamai. It's a very sad story. Unfortunately, vabereki vedu dzimwe nguva like rakawandisa. It's very I'm so sorry my sister. Inyaya inorwadza, inyaya inodzimba fani. Ndarwadziwa nekuti vabereki vedu vanoita madecisions ekuti uyu haitwi. I remember a friend of mine told me kuti pane mukomana ndoda naye but haana masters. Inini ndine masters. Ndikati manje vabereki vangu havazomubvumi. Tinokoshesa zvinhu zvisina kukosha. This is not important. Vabereki vedu havafaniri kuita decision yekuti uyu haiti nekuti irombe. Munhu anenge ari rombe nekuti ikonomi yakaoma, asi hazvirevi kuti irombe. Dzimwe nguva munhu anenge ane potential, asi kuti kana usina waunoziva, especially kana uri muZimbabwe, kana usina wanoziva, anoziva ningi kuti upenyu hwako huendeke mberi. Hauwani basa, unotambura uchingotenderera. Isu takatambura chingoita matemporary teaching one, takatenderera mutemporary teaching. Handiti, but hauti because uyu is not employed, saka zviiti kuti akuroore. Vabereki ngatizviregei. No, I'm so sorry sisi wangu nekuti mwana akashaya. I'm a mother. I feel your pain. I'm so heartbroken about this. Handizivi here kuti zvinoitwa here back to sender. Hanzi kutsiva ndekwa Jehovah. Ndo response yangu ini semuKristu. Kutsiva ndekwa Jehovah. Mwari ndiye anoziva, anotsiva chaipo. Vanhu vandi vakaroba munoziva kuti vana happiness. Vana happiness. Asi handisi kurambidzai handiti in the end muri munhu mukuru munoziva zvamunoda kuita, but ndiri kungotaurawo ndichiti advice yangu iri kuti kutsiva ndekwaJehovha. Mwari kana akunyatsotsiva anotsiva. Hanzi misodzi yako ndakaitora ndikaivharira mubhodhoro, iri mubhodhoro. Ivhesi yandikutaura kai, misodzi yako, pain yako, whatever you've gone through, zviri mubhodhoro, Mwari vakachengeta. It's a reminder yekuti mwana wangu akagwadzisiwa, ende kana Jehovha votsiva unototi aiwa Mwari chivanzwirai tsitsi. Ndatenda veduwe. Nguva yangu yakuti 7:20. Regai ndipomanyisa vana kuchikoro ndodzoka toendera mberi nenyaya yedu. Nhasi dziripo nyaya dziripo dzakawanda, muchangu kutongorega nekuti maneta chete nekuteerera. Remember kuti kana muchida kujoina WhatsApp group renyaya yedu iya yekubetsera Christmas, muchasiya number, ndosiya link to the WhatsApp group so that tijoine. Then handizozvoitwa sezvelink, but I'll find a way of doing it. Tijoine, tibatsire mafamilies ari kuda help. Isusu tiri community. I love this community. You guys are just amazing people. I love you so much. Kuda pattern. I know of a lot of you guys like. All right. Ngandindiza nochikoro.